Regai tipedze nharo naika. Tichaziva kuti wamunhu mukuru kana kuti uri chanana kana usingazive kana kuti kana uchiziva mitambo iyi. Toda kuti kana wakambotamba tsoro, handitika kana wakatamba tsoro, kana kuti wakatamba nhodo, kana kuti wakatamba pada, kana kuti wakatamba arauru, kana kuti wakatamba chamuhwande muhwande, vanhu ivavo toda kuti munyore pazasi apa kuti yes. Naika kana usingazive mitambo yandataura iyoyoyo, kureva kuti iwewe uchanyora kuti no. Naika toda kuti timboita karesearch mbichanake kuti kumboona kuti vati kurei vabva zera ndevapi uye vachiri vana vadiki ndevapi. Asi hatisi kushora, hatisi kuti kana uchiziva kana kuti kana usingazivi uri nani kana kuti hausi nani, asi toda kungoziva mukati mekurarama kuti mukati meRabbin State in Arabic vari kuziva mitambo ndevapi, vasiri kuziva mitambo ndevapi. Naika unoti yes kana uchiziva mitambo yandataura iyoyo kana kuti wakamboitamba ndasiyirira. Naika tati isusu tsoro, tikati nhodo, tikati pada, tikati arauru, tikati chamuhwande muhwande, pozoita dunhu number 6 dunhu. Kana paine mimwe mitambo yandasiyirira ndibatsirei, handitika muinyora mucomment section kuti mitambo yandasiyirira ndeipi. Asi kana iwo usingatombozive any of the 6, sorry but ingonyora hako kuti no, tokuda tokufarira zvekuti do, but tida kungoti tizive kuitira kuti mitambo tigoziva kuti mimwe mitambo yatingataure kuti muvhidhiyo rinoteera nderipi. Handitika tokudai Sterek, Mwari akuitirei zvakanaka. Handiti kufara hedu kakutandara sevana veZimbabwe. Musheye kavhidhiyo, mofollowa, naika molaika, mosiya comment. Ndizvo Mwari akuitirei zvakanaka.